kudya baba isapo tidi kupedza nguva pfapfadza itinzwe chokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza kutsudzura tiri kuitika matima nawo senyika ino paka Chitungwiza muri yeZimbabwe mashoko andinawo ndiri kumatora nekumapiwa nokunzi tebvunzirewo kudare utoita sei nemukoma wemurume akatorerwa mukadzi nasekuru hanzvadzi yambuya mukubaba anoti ivo muningine wangu ndaitori naye kumba kwangu vakaenda kumba muningine wangu vachibva vanoona kuine mukadzi wemuningine wangu kureva kuti muzukuru wavo angari ega vachibva vabva ikoko ndokunzi andi kumba kwangu ndokufamba amai kumagunde hekumagunde amai kumagunde hekumagunde jekesa msutu hekumagunde kufamba uko vakananga kumba kwa Sekuru vasvika kumba kwa Sekuru kwanzi vachibva kumba kusvika vanosvika kumba kwa muzukuru kubva vachizobva kumba kwa muzukuru vachidzokera kumba kwavo vaine mudzimaiwo vaitaura nyaya yekuti ndine nyaya nemashuku nemuzukuru wangu zvokuti mukadzi waSekuru achoti ndofunga pane nyaya ndichazotozoudzwa ine yakakosha nekuti Sekuru iri kuvabata dzimwe dzenguva ichiri yakavaremera kuti vagondoodza Daniel Shiwiri bend for wakachiwemba communication zvadaro baba pati zvadaro baba pati tikutukane saka ndite sei zvadaro baba pati vachibva vasvika kumba Sekuru vakabvisa mari ndokupa mudzimai wavo zvikanzi aiwa ndine nyaya sikiro chinamuteera nemuzukuru inotenga drink hazvirambidzwe kunzi imbomira pasaidi apa paukama nekuvimbana kwenyu mbuya vachibva vati izvo ndira mutanga ndageza mbuya vachibva ita sei vasa mvura yekuti vaunogeza ndidika mbuya vakatoperekedzwa naSekuru kuenda mubathing room kunogezera ndichiudzwa nemukoma anoti mbuya vakanditi ndakatosiya ndatsvodwa ndichibva ndanzi izvo ndiri kudzoka tizogeza tese ndiri kumbotaura nemuzukuru ndiri kudzoka tizoita sei tizogeza tese zvokuti vari kudzokera nitaura nemuzukuru nguva iyo here vakangonzi mvura iyi kana mapinda muya mwega kureva kuti hachisiri nguva yekutaura nemuzukuru vangobuda but vari kudzoka vazoita sei vazogeza vese mbuya vachibva kuti chirega ndingosanogeza inini Sekuru vari kuuya kwanzi nemukoma wemuridzi wemukadzi anoti mbuya vachitaura neni vanoti ndakangonzwa kuti muno mamugarike mani harega ndingobuda ndende ndikungoti waka zvimaseconds ndobva vanopinda mudeni vachinoti mudheni kuna hakaka gumi rakachikaviri muzukuru naSekuru mubedroom ko chii zvadetsa pepe mukoma muridzi wemukadzi ari kumba kwemukoma wake ndokwaari so Sekuru vakazoita hasha dzokuda kunetsera nemudzimai mushure mekuti pane zvakaitika pafoni kuita sei mbuya vachibva vafonera vakomana kuti uyai kuno kupane zvandaona asi mbuya vaichema vachiti mandizvidza chii mandizvidza chii achiudza murume wake kusvikira vakomana vasvika kudaro vakati pana patisatiende kumapurisa hatina zvatatedeka garayapo ndokutora mafoni ndokutora kutanga kurirekota nekupa mavhidhios taurayo makatangana narini zvakamira sei mukadzi aitaura murume aitaura zvikanzi Sekuru inzwai panapa kana musingada kutaura nesu inguva yekupedzisira munogona kungopesana neupenyu plus zivei kuti nhasi matuva nevakadzi 2 uyu mukadzi muri kuenda naye uyu nyaya yazoitika mukoma kepipo ukama hwevanhu ava ndiSekuru nemuzukuru kuti akaroora hanzvadzi yaamai vemukadzi wakatora ndiSekuru chaivo adaro Sekuru ava vane basa ravanoita kana kuti kambani vaine kambani kudaro muzukuru mukadzi murume wemukadzi uyu womuzukuru kadzi wavo uyu ndokubva vamupa basa kukambani yavo
right? Muzukuru uyu anopiwa basa riri kure. Saizvezvo ane rimwe basa raanga akapiwa rakafanana nekuchegutu kana kuti kukwekwe. Panopota achienda. Sekuru sabosi vanenge vari muno. Wona mukana wekuenda kuMuzukuru. So mazuwano ava vakaungana apa vakanzwa shungu, vakanzwa kuda kuita zvavari kuda kuita, asi ndiye kuti vanga vari padhuze vachibva vati ndine mashoko neMuzukuru. Kuti vamudzonzere padhuze ndo zvakavabatisa. Saka kutaura kuno kwandiri kuita, unyoro huno hwandiri kuita, amai vemukadzi uyu havazi kurarama vari mukati menyika sekutaura kuri kuita baba mukuru kana kuti mukoma muno. Vari kuti ambuye vakataura mashoko ekuti kumaregerei mangosiyana nazvo, magara mese kuitira kuti vana vadzidze zvakanaka, murarama upenyu hwakanaka. Asi vari kuti hatizvikwanisi. Kana taramba tichigara tese, Sekuru ava tichavada pane zvimwe zvichatika mangwana, tinovadana sei? Ko Muzukuru akashanya ikoko, murume anosara achiti chii? Achiziva kuti Sekuru kambuda chikomba. Mati hukama huripo pakati paSekuru neMuzukuru ndoupi? Sekuru kanyemba. Imimi muna sisi venyu. Right? Sisi venyu vaita mwana wavo. Motora mwana wa sisi venyu imimi. Motora mwana wa sisi venyu. Hukama chaiwo. Vava nenguva yakakura sei Muzukuru komana uyu nemudzimai wake varoorana? Pane vana 2. Mukuru wacho atori nemakore anodarika 5. Right? Mudiki atori muchechechesho. Zvokuti vari kushevedzera kuti hatichanzwisisi. Right. Pavakabatwa. Muzukuru komana paakauya nemukoma wake. Yes. Vachibvunzwa Sekuru kuti mava nenguva yakakura sei muchifambidzana, vakati kudini? Vave nenguva vachichimanya. So bamukuru angaitoshevedzera kuti handisi kutoziva kuti pamwana mudiki uyu zvakamira sei, nekuti nguva yacho hatinzwisisi. Mwana mudiki akura sei? Mwana mudiki atori mudiki zvekuti atori pasi pegore. Saka vari kufungira kuti pamwe ndewaSekuru. Vati havasi kunzwisisa, havasi kufungira, but nokuda kwezvavaona havasi kunzwisisa. Izvozvi muzukurukadzi akabatwa neSekuru ari kupi? Akaendeswa kwaSekuru. Sekuru vakanzi Sekuru, kana muchida upenyu tiwirirane, ndimi muchafonera hama dzenyu, torai mukadzi wenyu. Izvezvi vakapiwa mukadzi aisiko kumurume wake, akapiwa Sekuru. Ndokwari. Ko gogo chaiwo vari kuti kudini? Gogo varipo, but havasi kuwirirana ka. Ndonya yacho ni gogo ndokatokonzera kuti vakomana uyai kuno muone zvandaona. Hai, Chitungwiza. Askisini Ministry 11 pa National FM Radio. Ndisu tine chikunyana machinzwa chakaitika pa Khisimusi. Musi wa 25. Vamwe muchijabula. Vamwe vaijabula. Pakaipa regai kati mbonzwa mashoko anotevera timbotengesa muri yeZimbabwe. National FM Radio, tsika mwana tsika. Muri Zimbabwe ndinonzi Alec Macheso, vantu baba washero kaunti aya murise muripo chinonzi gamba remimhanzi matinonzwa nhoroondo dzevayimbi magamba emuno muZimbabwe pa National FM. Asi pari zvino timbopinda kamuchitoro nevasawira vedu veH Solutions mustudio. Baba Kwaramba, marketing executive kubva kuH Solutions vapindira.